Data inspection. Tashuka pa inspection. Tashuka pa inspection. Baka kula judgment samba yakanywa yakapungua na chief delete basi nikatopera saka takaona kuti takaona na zvisina kubuda mudare yakatongotongo mumwe ndari akafanira late Right. Zvazvinoita manje ndizvoti kana chinhu chapiwa judgment dare rimwe rikapa judgment and if you don't appeal against that judgment it means that judgment remains binding and pakapiwa judgment 6 September 2014 makaapila here against decision yakati don't give up the major system and each baba. Saka sasa kwa sana. Nijaje. Ndio ndio kwa hiyo hadithi. Sasa mambo ya mistake. Ndio pale mlango ulikuwa sasa ipoto kwa mlango ulikuwa kama kamera. Sasa pale mlango ulikuwa ifoto copy hapo original share msara. Kinyazi tena kwa hiyo iko fresh hii. Ndio saka yakava yaanza kuti no chandikuona zvacho saka ndebe bara izvazvo saka application for review yamakaita it was the reason yakapiwa kuti it review it was because the decision of the court is set aside and the matter is restored to its original position as there is no valid court order. Charges court order. Samba yawe ndio wale sina kuopa. Samba hiyo yao karibu hiyo samba yao ile. Anzilamba. Wewe sina omba. Samba ingai. Adizi. Chukua court. Ndio samba hii. Hais judgment. Yes. How the judgment? Judgment ya makapiwa for this case which was 6 September 2014. Judgment hii mambo taka kwa hii kitu ndio kwa shisa manga. Mawe Nizo kada baba. Yeko baba 6 September 2014. Amsalam afuta. Asaka belu kwa baba. Chagabi. Yeye yakaenda kwa Major Street Court. Chekutanga vanga vagadira ino interdicting yati Major Street akati achitenderi kuti mupoe interdictive muyadi mavanhu tikupei beperoro achitenderi tikupei beperoro muyadi mavanhu muyadi mitruth saka interdictive yakabva dismisswa naMajor Street. Interdictive yadismisswa ndobva topiwa dismissal yacho because inini mutora munde mwatenga muyadi mavanhu ndamawe saka daro ndatendi batukupei interdict yoyo zvadaro ndobva tapiwa dismissal yacho interdict yacho isusu. Ivi kwa makaenda kumundau makaone takasvika vachitaura ava vanoti nditete awa ndozina baba wavo Takatora mundu ndizvakandiita kuti nguva yehondo
ndo pakazina tete takatora baba awa kwa Murara kwa Zindi tichiwapa pemunda ndo patawagurira pawo saidi rekumusoro saidi rekuzasi handina kuwapa ndo saidi rane dispute rekuzasi asi mundo wacho wani kubva kumusoro chibva wadzika kusasi asi pane boundary inoratidza kuti pane miti mihombe yanga iripo inoratidza kuti iboundary. Kwa mtasa ukitaji watu ambao basi hapa Dombo amtasa baba washe hiyo sada ile basi ishe aiwa sabu challenge hombe adzongosimudza vanhu avo vese vantuwa ndekuti munda iwo waizotengeserwa baba sambuyatadza waizotengeserwa nambuya saka ndo challenge yazosimuka newakomana asi nguva yese zvakanaka ndina kutengesa ndakapa mwana ndiye andisekuru wangu kumugurira ndava one and a half. Chitsonge uripo Apa yang baik doang pakai yang baik itu jadi bahasa mana yang dia buat. Ya kira gereti, ya takai dia. Takai dia apa dongo ya bu fura rodo, kan fura rodo. Uzo nifuna hizi mbele kwa rodo basi fura kune muti. Lakini sio problem mtu wangu ile. Mapepe kesa muda. Ma daptenyo andane pasa nao ba. Abo ndo paira. Basi baba yetu ndio sana. ndika ule Ayo. ndita ule Mira yanguya. Makatotaura kana tatatu nyike nzimbo ichino ngachinde pa inspection ka. Mune inenge yatobva munhu katapinda kuground. Chinoda kumuona kuground kwakamira sei. Saka ino ndichagirade ndidzoka apo futi handimboneti ndouya ndeunyepewa ndidi saka munotaurwa deti nokuma tukuyemusheshinga toyari siye nhamba dzenyu hakutuiko siye nhamba kutaura kuti ubvira kuri